Icho kwadi shoko rinoti muroyi ngafe, but unozara kuti kana muroyi wako akatofa unogona kusasimuka muupenyu. Bozi muroyi haasiri ari kutadzisa kuhodha. Iwe wagara uhodhe, aushande, urungoti muroyi wangu ngafe, iwe utori muroyi welife yako. Munogona kutofa mese. But success yako inoda kuinvolve iwewe kuti uri kuitei on the ground. Zvakuti wakarengwa tazvinzwa, but vakakuvenga vakamira kukuvenga, ukufunga kwako unosimuka here mulife nehuno hwako nezvaunoita. Tobvisa vavengi vese toti zvauri kuita izvozvi iva nesuccess. Hazviite. Tine vanhu vanofunza kuti vakaroyiwa. Havana. Ukaroyiwa unodarika stage yauri. Vari vekumusha kwenyu vanotoseka kuti anotiziva musha, hatisati tatanga but ari kutochema nesu. Why? Because zvinhu zveupenyu hwako zvinoinvolva iwewe kuparticipate nekuita kwako. Ndimwari weminana uye ndimwari wemaprinciples wezvaanotaura kuti ita kana waita osangana nezvaakakuvimbisa. Pakana anoti vanhu cherai mvura munopa mukuru wemutambo. Mukuru wemutambo paanotesta ndo painova wine. Kureva kuti vanhu vanofanira kuva obedient yekututa mvura kuti vasangane nezvavanoshuwira. Paguva raRazaro bvisai dombo yekuti Razaro abude ndeyangu, yekuti awane mabudiro ndenyu. Mukasabvisa dombo anorovera padombo akafa futi. Paupenyu hwedu muzuva ranhasi takandiverenge a common scripture verse inozikanwa kwazvo, Ezekiel 37. Toida singaite Ezekiel 37. Nyaya yemabhonzo mumupata uye nekuprofita kwaEzekiel pamusoro pemabhonzo. Ndofunga vazhinji vedu tinofanira kuprofitwa naye. Prophecy igift iri muoffice yekunamata Mwari, hatiirambe, but kazhinji hakuna chinobohwa chekuti after prophecy there is no manifestation. Potaurwa kunzi pari kuitika zvakati, Mwari unoita zvakati, but hapana chiri kuitika. One thing I've discovered, no matter munhu ari sharp pakuprofita zvakadii, kana chechi kanzi rutungamirwa naprofeti, profeti vasati vaprofita vanovhura bhaibheri, vanenge vachirivhurire ivo vachiona kuti yandiri kuona haidarika ndida kuti unzwe. Yes. Ndo zvavanenge vachingotaura, kungoti haugona kubata fast. Because kana achiona kuprofita kuchingogadzisa nyaya dzese, kunofanira kuti akapinda muchechi otumira apa zvakatenda kumba. Vachinoita kuti profeti vambotora bhaibheri voverenga, inyaya yekuti information iyoyo ndo yaunofanira kunyanyobata inokonzera manifestation yeinformation yauchapiwa. Yes. Kureva kuti ukasaziva zvekuita paprofesi ndiwo unotadzisa profesi kuti imanifest. Yes. Mukadzi ari kutaurwa naye naangel Gabriel anonzi Maria, ari kunzi usina kuziva murume uchava nemwana. Statement iyo iri kuudzwa munhu ane munhu waanodana naye. Kureva kuti iri kutomuudza kuti ukaziva murume wadhinaya chaMwari, nokuti chaMwari chida kuberekwa pauri even usina kuziva murume, asi Mweya Mutsvene achava pamusoro pako. Kureva kuti yaitova instruction yekuti tinoziva kuti she was already in love with Joseph, vatori engaged. Message payakauya, saka papiwa message yemunhu kuti anofanirwa kubereka naMweya but ari relationship nemunhu. So chaanofanirwa kuita chi? Joseph anoda kubata Mary, Mary anoudza tsanongomira yamumo program. Kureva kuti pari kudiwa discipline yekugona kumira zvinofanirwa kumirwa panapa kuti zvoda kuitwa naMwari zviitike. Zvoda kuti munhu wese ane a role to play inokonzera manifestation yekutaura kwaMwari. Kureva kuti ukasaziva zvekuita zvawakaudzwa kuti zvichaita hazviite, kwete nokuti muprofita areva nhema, but nekuda kwokuti wafamba masteps ari kuresista manifestation. Yes. Ezekiel 37. Chaverenga profita Ezekiel chapter 37 kubva pavhesi 1. Ruoko rwaJehovha rwakanga ruri pamusoro pangu, akandibudisa nomweya waJehovha, akandondiisa pakati pomupata iwo wakanga kuzere namapfupa, akandipfuudza napakati pawo kumativi ose. Tarirai, aivapo akawanda kwazvo pakachena pamupata, uye tarirai akanga akaoma kwazvo. Akati kwandiri, mwanakomana womunhu, mapfupa awa angararama here? Ndikapindura ndikati, imi Ishe Jehovha munozviziva. Zvino akati kwandirizve,
Profita pamusoro pamafupa awa kuti kwaari, imi mapfupa akaoma, inzwai shoko raJehovha. Zvanzi naShe Jehovha kumapfupa awa, tarirai, ndichapinza mweya mukati menyu, muchararamazve. Ndichaisa marunda pamusoro penyu, nokuisa nyama pamusoro penyu, nokukufukidzai neganda, nokuisa mweya mukati menyu, murarame. Zvino muchaziva kuti ndini Jehovha. Ipapo ndakaprofita sezvandakarayirwa. Zvino ndakati ndichiprofita, mubvumo ukavapo, uye tarirai, kudengendeka kwenyika kukavapowo. Mapfupa akaswederana, pfupa rimwe nerimwe kune rimwe pfupa raro. God bless you. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Mazwape sinakuverengwa ndo andidena kuti minister scripture. Zvanzi ndakaprofita, ndapedza kuprofita zvataurwa naMwari pamusoro pemabhonzo kuti muchava nenyama, mweya waMwari uchauya, muchava nemarunda, muchava neskin. Ndokubva zvanzi ndakaona kuti mumupata makaita an earthquake, shaking. Yes. Mukusheka imomo, bhonzo rimwe nerimwe rikaenda pane rimwe raro. Yes. Chiprofita ndechekuti Mwari vari kuda kuita zvinhu kuti mabhonzo vave vanhu ave nenyama. Yeah. Chakatanga kuitika hakusi kuuya kwenyama kana kweskin kana kwemarunda. Chakatanga kuonekwa naEzekiel action yebhonzo raprofitwa, kwete manifestation zvaprofitwa zvichaitika. I'll repeat again. Chakaprofitwa mabhonzo ari mumupata. I love example. Ndipawo mukachikupa. Aya mabhonzo, they were many and they were scattered. Yes. Aprofitwa mabhonzo yakandaipa. Mabhonzo ari mumupata ari scattered. Muprofita muchava nenyama, muchava nemarunda, Mwari uchaunza mweya, muchararama. Yes. Hapana kuuya zvataurwa kuti Mwari ada kuunza, zvakazouya. Chakatanga kuonekwa ndoshanda kuti paridzi panapa. Bhonzo raprofitwa rimwe nerimwe pakava neshaking. Yeah. Pakava neform of an earthquake. Bhonzo rimwe nerimwe rikaenda pane rimwe raro, which means kana iri riri connected neriri zvineka black dash rakauya apa rikajamba apa. Yes. Iri riri connected neiri rikaenda apa, iri rikatsvagawo rimwe racho. That's right, all right. Iri ndokubva raenda pane rimwe racho. Chatanga kuitika haisi manifestation of prophecy. Yeah. I-order, i-system inodena manifestation. Kureva kuti pakatanga pafomeka a skeleton, mabhonzo akajoinana kuti pave nemunhu, anofoma yatinoti a skeleton. Yes. Which means chaprofitwa chichaitika hachiitike if bones nyangwe paprofitwa akaita remain scattered. Yes. Which means manifestation haina kuuya nokuti mabhonzo ari dry. Manifestation haina kuuya kumabhonzo nokuti Ezekiel is a true man of God. Mabhonzo aprofitwa akatanga kuita zvisina kutaurwa. Amen. Andambonzwa Ezekiel achiti mukafamba makati Mwari papa zvinofamba sei? Batanayo. Yes. Mabhonzo ari kuita zvisina kutaurwa. Hama dzangu pane level yekukura yekuti nyangwe pataurwa zvinhu unonzwa zvasara zvinodena zvichaitika. Yes. Yes. Handina kumbonzwa Ezekiel achiudza mabhonzo kuti mukaswera muri kwamuri hazviitike. Akaprofita zvoda kuitwa naMwari. Haana kuudza mabhonzo zvekuita, asi mabhonzo akaziva zvekuita izvo zvisina kutaurwa. Yeah. Mabhonzo akaziva kuti as long tiri scattered, nyasha idzodzo dzaprofitwa hadzimanifeste nekuda kwekuti Mwari havasida kugadzira chinhu, vada kugadzira vanhu. Saka mabhonzo ari scattered kana akapiwa flesh hapabude munhu, panobuda zvinhu. So akaziva kuti chinonzi munhu chinofanirwa kutanga chiri a skeleton system yemabhonzo akabatana, so that nyama paichauya haisi kuuya pabhonzo rine need, nyangwe rine need riri muorder. Which means order ndo yakava language yekutanga in the valley. Yes. Bhonzo rikatsvaka rimwe raro. Pamwe pacho vanhu vanoti Satani ari kundiataka inyaya yekuti hausi kuunderstanda zvaunofanirwa kuita. That's why zvinofanirwa kuitika hazviitiki. Nyangwe zvikaprofitwa
Abraham was a friend of God. Yeah. Mwari wachida kuenda kuti unoparadza Sodom neGomora. Wakaenda nekumba kwaAbraham. Shamwari kunoudza kuti panyika todaita something. Mwari havangoita chinhu vasina kufura nekumba kwemuprofita wavo. Ndokubva vamuudza kuti anonoisa moto. Yes. Abraham is a friend. Ndokubva intercede on behalf of Sodom neGomora. Yes. But nhamba yakataurwa naAbraham akatangira kuma50, 40, 30, 20. Ndokubva asvika pa10. Achinegotiate ari intercessor kuti komwari mukawana 10. But pakazopinda vatumwa pakabuda vanhu vangani iAbraham agumira pa10. Yes. Sei mwari vasina kuita honor the figure yaprofect. Uchaona kuti vanhu vabude nekuda kwokuti Abraham angoti 10. Panobuda vanhu vari kuita zvinodiwa netype yapinda imomo. Kureva kuti paakasvikira kumba paLot akabatwa zvakanaka pamba paLot. That was the only family despite the figure yekuti 10. Zvoreva kuti nyangwe muprofita akaintercede on you. Saka papa wako is a man of God and anotokunamatira. And mwari vanotomunzwa but hazviti. All right. Example ndi Abraham, a friend of God. Ati mwari mukawana 10. But vatumwa pavakapinda havana kuti kana taakubuda nefamily yaLot adzimai vacho nevana 2 vanofoka vashota 6. Because munhu wamwari anamata achiti 10. Saka akungodawo 4 timu 6 inokwana pa4 apa kuti nhamba ikwane. Hapana kutsvagwa kuzadzikisa nhamba. Vatumwa vakashanda nevanhu vavabata zvakanaka. Kuda kuti zvavakaitira vatumwa ndo zvakava answer mulife yavo kudarika zvanamatirwa naAbraham. Yes. Nhamo yedu kazhinji ndeyekuti chiprofita chiripo, shoko rinotoparidzwa, but the right move haipo. Glory. Sei zvanzi ndakanzwa noise kuti pese panoda kuitwa chinhu chakanaka hapashaike noise. Noise is a picture zvinhu zviri negative against your prophecy. Yes. Mumupata umakava nerusha pese paunoita chine destiny yako usatarisira vanhu kungokuomberera maoko. Yeah. Haisi nature yevanhu iyoyo. Vanhu vanoda munhu abudirira kwete ari kuronga kubudirira. Ukapenda kusema ukapimba msikana ukamuudza kuti handina chandinacho but ndine vision yekuzoita marori nemakombi. Anokuudza toda kana maita makombi muzouya. Yes. Yes. Hakuna munhu anonyengwa nevision. Amen. Imagine hanzvadzi yako yatoya patenu tsano yenyu havada zoita marori. Chisita mushe. Hallelujah. Nature yevanhu vanoda munhu anazvo kwete achazozviita. Process haiongerirwe maoko haidiwe. Mabhonzo ndakaaprofita. So tsitsi dzaMwari dziripo kuti mabhonzo ave nenyama, but tsitsi hadzigoni kujambira order yebhonzo. Yes. Inenge wrestling. Kana muchirwa wrestling muri madoubles nyango ukarohwa sei kana ukarwadziwa zvekuti mumwe wako anenge ane shungu dzekupinda akangoda kupinda anonzi referee apinde. Haatenderwe kupinda nekuda kwetsitsi. Nyango aine tsitsi, nyango ari partner yako, there is order yakaiswa yekuti nyango warohwa unoswedera kune mumwe wako. Kuti pakurohwa kwese ziva chinhu 1 kuti mumwe wangu akamira kona ipi. Ndiri kurohwa mumwe wangu ane shungu dzekupinda but ndine role to play ndofanira kusebera kwa asebere kwauri. Iwe uri kurohwa unongorohwa uchienda side break. Satoroti vanogona kurohwa manje anokurova rohwa kusvika padhuze kudhonza futi. Unofanira kurohwa. Yeah. Why? Because aruzati ndiri kukunyima opportunity yakuti ubatsirike. Yes. Yes. Kana kuti akakurova zvakanaka aida kukurwadzisa anouya padhuze newe panapa. Okurova akakubata maoko unoroverwa mudhuze. Saka uchiona unotamburira muchechi uri mudhuze naMwari nyasha unodzidzwa so. But Satani akakubata gift yacho unoroverwa uri padhuze. Tsitsi dzaMwari dzakavigwa mushoko rake. Mwari anokuda indani tsitsi nendangodza mundanozati Mwari anotida zvakafanana. Zvazvo kunyepa seupenyu hwakasiyana. Mwari anotida zvakafanana seupenyu hwakasiyana. Hatimude zvakafanana. Saka tunongo kumira kwaita panapa kuchobva time hauna serious nazvo. Hatimbomuda zvakafanana. Asi anotida zvakafanana. There was order yaifanirwa kumanifesta in the valley before manifestation of God's prophecy. Yes. Yes. Zvese zvakanaka zvaunoti Mwari achakuitira anoita ichokwadi. But pamwe pacho anomiswa kwete nemweya china newe nokuti hausi kuziva zvaunofanirwa kuita. Genesis 2 verse 5. The first famine or the first drought in the Bible was not caused by the devil. Genesis 2 verse 5 inoti nokuti Mwari haana kutendera mvura kunaya panyika saka hakuna chakamera mumunda.
nekuti kwanga kusina munhu unorima ivhu. Yet man was created already, Genesis 1:26-27. As Genesis 2:5 inoti kwanga kusina munhu kwete munhu chete anorima. Kuti the man was firstly created spiritually but not yet formed physically. Why? Because a physical man is the only man who can work the ground. Saka nhamo iri kuitika mugarden kuti mvura isanaye haisi nyaya yekuti Mwari havana tsitsa vari zvirimwa zvione mvura, but vari kuti kana pasina anogona kumanage the garden there is no need yekuririsa mvura. Why? Nokuti chinoita kuti garden rinzi garden inyaya yagardener. Yes. Vashandi vekanzuro vakaita strike yekuti havaende Harare garden kunobata bata rinoita sango reHarare. Original plan garden reHarare vakaita strike 3 months kasango keHarare. So chinoita kuti rive garden inyaya yagardener ari kuita take care. So Mwari vane original plan inongomanifesta kana wakuziva zvekuita. Yes. Gogo Mwari vakuitire zvakanaka. Mwari vakuwanire nyasha. People of God, hear me very well. Principle yeshoko raMwari zvinotaura Mwari ndezvechokwadi. Canaan promised land, haisi promised fruit. Yes. Without you can even die of hunger uri mupromised land. Because kuti benefit the promise of the land, you must till the land and plant a seed. Yes. Yes. Kuti ugone kubenefita the promise iri paland ndokunge wagona kurima wodyara mbeu. Asana muzona switch nikane kata independence kudhara but tsutambura one ndakati problem yako inyaya yeEnglish. Kuti independence azvireve prosperity, zvinoreva kusununguka. Yes. Kwete kugarika. English yakakuvhiringa, hapana chimwe chakakuvhiringa. Tata independence but nyika choita zvakangooma. Independence azvireve rugare. English anotora haisi revelation English. Yes. Zvinoreva to be independent. But wava independent ukasaziva zvekuita, you can die of hunger uri independent. Yeah. All right. Independence zvinoreva kusununguka. Sei kune majeti. Kuti kune type inofanira kusungwa mukusununguka imo. Yes. Why? Because haiziva kuti kusununguka kunogumira papi. Pinda kamushopu utore kompyuta kuti takazvirwira izvi unovharirwa. Nyika yakasununguka inosungwa vanhu. Yes. Yes. Muprofita ani mweya waMwari, the spirit of the Lord is upon him. Aprofita kuti mabhonzo inzwai muchava nenyama muchararama. Yes. But chakatanga kuitika usiku uya kwezvataurwa nyanga ataura ari Mwari. Chakatanga kuitika iorder bhonzo harina kubvira raudzwa izvozvo. Yeah. Isu kumushawo kunoitwa magarden kwedu kudomboshawo tairara mukitchen 3 boys gogo vaiswera vairara vatobika zvekunodya kumunda kwaiswerwa. Saka vaizouya usiku tarara kuma9 oti mutsotsi right poto iri pamoto iyi zvamurimi mogozodya. Zvazvinoreva ndo zvavasina kutaura. Ukanzwa zvavareva kuti zvamurimi mogozodya munotomuka usiku moti zvatirisu tanzi tozodya. Why uri kuita zvawanzwa? Yeti imeseji vanhu vaamachuwa vari kuviga zvavari kuda kutaura. Yes. Vari kuti musadye but vanokurambidza sei? Vanoti zvamurimi mogozodya. So ilanguage yevanhu vakuru haisi vafana vanomuka vakadya. Kuti zvavasina kutaura ndo zvavari kutaura. So Ezekiel haana kubvira azvitaura kuti ndaprofita chaakudiwa manjakomana kurongeka. Bhonzo rimwe nerimwe ngarichage rimwe racho kuti nyama yacho izouya. Mabhonzo paakatanga kuda kutsvagana there was noise. Alright, mabhonzo haasi kune remakumbo, kune maoko, kune dehenya remusoro. Kana zvinzi bone to bone kuti handizvo zvaifamba chirudzii. Kana riri dehenya raingokunguruka richitsvaga rimwe racho. Kana uri mupimbiri pamwe waingoshetuka kuti shoko raMwari rinofanira kukupa energy, rinofanira kukupa assurance yekuti nyangwe pasina iripo but I'll begin to take a move. Nyama haipo but kufamba ndofamba. Mara handina but Mwari ndomuombera ndikamunamata. Anonamatwa nezvauinazvo kunyangwe nesimba rako. There are times yekuti unongoti God must understand zvina kumira musho at your level you must do something. Wakasiyana nedehenya rinogona kutora advantage yokunguruka uri mupimbiri zvingozvo zvinoita. Yes. Mwari ane macheredzo fire. Tiakambotuma matatya kuEgypt.
Urati anoita zvese zvematatya nengoro dzemoto. Saka pamwe pacho dachira chichetuka so zvinenge zvine Mwari mukati. At your level, that dimension, ita zvinoita kuti zviitike. Yes. Mwari haana kuti nyama ngaichiuya because aiwa mabhonzo aioma for a long time. Nyama ngaingoenda pamusoro. Nyama ikangoenda pamusoro pemabhonzo ari scattered. Purpose haichariitwa rich. Why? Purpose ndeyekuti pave nevanhu kwete nezvinhu. Yes. So mabhonzo kana denya riri musoro uri uko denya uko chinoza kuti gumbo uko ruoko uko nyama yobva yaiswa ipapo. Apa bude munhu panobuda chinhu. Mwari anoda kugadzira army. So chakadhichi chinogona kudhilaya zvinhu mulife mako iorder yekuti unofanirwa kuitei kuti Mwari aite zvaakavimbisa mulife mako. Yes. Maria uchava nemimba yemweya mutsvene usina kuziva murume uchava nemwana zviri kuudzwa munhu atori pamurume. She was in love with Joseph. Kureva kuti message yawapiwa yakwauri kuti iite kana kuti irege. Inorega sei? Ukapinda mujira naJoseph wakansela denga. Saka kurati pakudiwa discipline kuti Jose yetodanana but pane program yedenga iri pano imbomira. A home program. Zvakaudzwa munhu asina murume zvazviri izvi. Kuti uchava nemwana usina kuziva murume anodagara handina. Zvakaudzwa munhu atori in love, which means statement iyo kuti manifested yaidemanda discipline. Yeah. Vazhinji vaunoyemura mulife unotodawo kuva saiwo, but zvavakaita pass through kuti vasvike ipapo hazvinakidzi. Hatikati hapana ndaite kuita president pano unotosimudza gumbo negumbo ko hapana singadoenda panyanga. But ukada kuzotsanangura kuti uzovawo president unopikisa aripo unotikuwadzisa. Yes. Ndozvazviri ufunge. Iwo unonakirwa neuchi padai wembotera nyuchi kwadzinoenda ukazodzona pamasuweji unofunga katu kuti saka paitotorwa something. Nemanakira leta uchayi ndakadzona kutoilet amene dzaitorei padzaitakura something. Sauchona nyango nemumashopu vanonyora kuti staff only ndokunobhekwa zvamunozoona mugirazi. Baba chisati chamugirazi kuna tsano unonga ndikuda ziva chikanya kuti McDonald's wega unofunga katu kuti auma munotikuvadza kumana. Saka zvinonzi ukunze kwestaff ndoyeko uko hamuzotenga kune iri kutambika kuseni. Mumpata makava nenoise. Noise is sign yekuti pane movement iri kuitika, but noise is also a picture yekuti pane zvisingafari kana wakuita zvinoita kuti zvako zviite. Israel hainotanga kurwiswa kuKenani, vakatanga kurwiswa paRefidim just after coming out of Egypt. Havana kubuda muEgypt kuti vatore wilderness, vabuda kuti vaende kunotora Canaan. So why are they being fought in the wilderness? Urati kune mweya inokurwisa kana wamu right direction kwete wamu destination. Yes. Yes. Wanondivengere pasina chandinacho. Mweya nchina inenge utoziva kuti ukaramba uchita zvauri kuita uchange wane zvauinazvo. Saka urohoso twasimuka. Wakaipa unotoziva kuti pane kwauri kuenda ukaramba uchinamata Mwari, wauri kunamata pane kwaunoenda. Saka anobva angokubata. Job achatakwa, the devil akakumbira Mwari kuti ndipe mukana ndimbonetsa blaza. Satani akanyepera kudzungaira akatanga nekuenda kudanga remombe, iye akumbira munhu kwete mombe. Wakaipa akakumbira kuataka Job ndokubva anyepera kurasika ndokubva aenda kudanga. But iye aitoziva metsi kuti manamatiro aJob ndeyekuti panodiwa sacrifice yekusacrifice kuna Mwari wake vane relationship. Saka ndikabata chinogadzira ukama naMwari aizi kurova kurati relationship ndoyakatanga yaatakwa. Unozati izve Satani akada kukuataka anoenda futi kudanga. Danga kana chitaura ndotora skin boots. Unoona kuti handa boots saka ndiende kuchechi nonga kwabatwa danga. Satani anonyepera kudzungaira anokushandisa boots zvekuti tauzoenda kana usina boots. Hamba kuti usaende kuchechi anoti tapi boots yemutsana haichaita. There was noise in the valley. Prophecy yaitwa there was noise. Despite noise, bonzo rakaenda panzvimbo. Takuda vanhu vane nharo. Zvinokurwisa, zvinokupikisa muupenyu zviriko. But make sure uluze focus yekuita zvaunofanirwa kuita kuti uachieve. Ukafungira kuti zvese zvinouya at easy because una Mwari. Jesu chaiye kuti atoenda pamuchinjikwa kwakaitwa maelections.
munodani Jesu kana kuti Bharabhasi? Akaya kuzofira vanhu ndiani? Ndi Bharabhasi kana kuti Jesu? Ndi Jesu. Denga rakatosaina kuti ngaindi panyika kunofira vanhu, bali nyika ine nharo inokukidza zvakachuzwa nedenga. Hey. Yeah. Ndofara kuti vanhu vakatadza kuvhota zvikafamba musha. Wozo vanhu vakavhotera Bharabhasi kuti ngaadzoke. Hakuna munhu anoda tsotso tiri kudzokororeka. Zvazvo kuti dzokorore rine simba zvotorwa munhu ari right. Kwete munhu ari kubira achipondera vanhu moti toda Bharabhasi. Kunati vanhu vakatadza kuvhota. Chakonzera kutadza kuvhota chii? Jesu anga apupinda muGetsemani nenyaya yacho. Akati Baba ndinogamuchira zvamakati ndiuye kuzoita. Kureva kuti prayer key by election. Yes. Ndatopedza. Kutara zvemubhaibheri ma-elections emubhaibheri. Ngatitakurika. Jesu pakanzi Jesu kana kuti Bharabhasi munodani? Vanhu vakavhotera Bharabhasi a-criminal. Yes. Why? Nokuti kuGetsemani nyaya ngeyagadzirwa munamato unokorekta era iri pamberi. Yes. Usangobuda mumba. Usangoita chinhu usina kutaura munyika imweyo. Munyika imweyo munogadzirwa zvinhu zvinomanifesta panyika yenyama. Vakuru vanhu kuda Bharabhasi haisi choice yavo. Vamanipulatwa choice neprayer in the spirit. Yes. Hakuna munhu anoda munhu akarepa mwana wake. Hakuna munhu anoda munhu akambira mombe kuti adzoke kumaraini. But ukaona vanhu vakuti toda Bharabhasi iera, but era yabva papi? Kune zvakaitwa muGetsemani. Yes. So une Getsemani mulife mako. Time yaunofana kuita prayer mumba mako. Tine vanhu vanoita prayer nokuti pane zviri kunetsa. Kogoita vanoita prayer vachinamata Mwari kuita kuti pavanosangana zvinonetsa wawanirwe nyasha. There was noise in the valley, but bonzo rimwe nerimwe rikaenda pane rimwe racho. Yes. Noise ipicture yebattle. Tipese paunoda kuita chakanaka. Usafungidzira kuti uchangoona vanhu vanoti it's okay ita. Yeah. True. Tine vanhu izvezvi chinhu chawakaita ichi chanaka nhasi inyaya kuti wakaita nharo vanhu pavairamba. Yes. Ufunge mulife nharo dzinodiwa. Nharo dzine side radzinodiwa. Chinhu chese chakanaka chakangoipa ukachiitsa pasiripo. Yes. Pachinodiwa. Chinhu chese chiri right. Chese muupenyu chiri right. Pane pazvinoitirwa. Saka uchiona nhasi kwatone munda inorimwa mbanje munyika muno. Ine zvainoshanda zvakanaka udarika zvekukudhodza uri murondo. Chinhu chese chiri right chikaita vanhu vane pfungwa dziri right. Chakanaka. Musikana amitiswa nhumbu inomunetsa kuti atadza anotoisunga netambo. Amai vachangororwa mwedzi wechi2 vanotowedzera kuipusha kuti mubate shuwa kuti atisvika zvekutamba zvakaita. Chinhu chiri kudzingisa mumwe pamba chiri kuita kuti mumwe agare ipapo. There was noise in the valley. Kurati pane mweya uri kurwa neorder iri kudiwa, but bonzo rimwe nerimwe rikatsvaga rimwe raro. Izvezvi paunonamata kuti Mwari ndikomborerei mhuri yangu Jehovha, mhuri yako yacho chaiyo yauri kunamatira imwe haipo. Haune mwana kuchegutuka. Paunoti Mwari mhuri yangu anenge achiti order tsano mumwe hapo timu yakashota. Yeah. Pane zvinhu zvakashota mulife mako zvokuti nyangwe denga rikada kukomborera izvezvi hasi Satani ari kukurwisa. Lack of knowledge iweapon pachayo. Yes. Kusaziva zvekuita kunodarika Satani wacho. Alright, let me help you. Anozati vanhu vanotya mademoni sterek. Let me help you. Satani kutatu vaSatani havana kupindwa nedemoni. Yeah. Vangosati kwaane mademoni. Saka chakaita kuti kunzi kuna Satani iko kusina mademoni chii? Chakakonzera kuti ave Satani akafunga kuda kukwidza chigaro chake pamusoro pechigaro chaJehovha. Yes. Kuda kuti thinking is more than a demon. Yes. Thinking ndo yakaita kuti Satani apiwe nyembe dzekunzi ndiye Lucifer, ndiye devil. Anga asina kupindwa nemoyo china. Mademoni anoseva devil. Devil chii? Idea. Glory. Baba, chinhu chinonzi mind chiri very powerful to an extent yekuti ukasawa Bible rangu rinoti kudii, your mind must be renewed by the word, kwete removed. Mind iri dangerous. Satani battle yaanayo nevanhu imind. I'll give you a picture, a scripture. Adam paakatadzira Mwari, Mwari vakati kwawakuenda kuchamera minzwa.
Jesu anova the last Adam paakauya zvanzi vakagadzira korona yeminzwa vakamuisa mumusoro, which means Jesu ari kuita uproot the thorns dzakakonzerwa nafirst Adam. But Jesu haana kubvisa minzwa nemaoko. Minzwa yakatorwa ikagadzirwa heti akaiswa mumusoro. That's a picture yekuti battle yakaitwa naSatani kuve nezvinomurwisa battle of the head of the mind. Yes. Heti yakagadzirwa Jesu achipfekedzwa yainzi a crown of thorns. A crown iheti yemadzimambo. Saka Jesu picture yaanayo neminzwa mumusoro zviri kunzi when you have a kingdom thinking you can uproot the mindset of the devil. Amen. Imwe nhamo zhinji yatinayo kuchechi haasi madhimoni. Madhimoni anotora advantage yemunhu asina knowledge. Mwari chinovabata chavanochema nacho vanoti vanhu vangu vaparara kwete nemadhimoni kwete nemweya china nekushayiwa zivo, which means ignorance is more than a demon. Yes. Chinochemedza denga Mwari chaanoti vanhu vangu vari kuparara haasi madhimoni. Wavonozva kuti madhimoni anototemba the way you think. Yes. Dhimoni reufeva ribvise munhu zipi. Dhimoni reufeva rinoadvertisa kuti tani muri kuruza. Onai munhu. Yes. Tange makadzikiswa so. Onai zvokuita mani. Wega wozodzikisa vanhu unotoziva kuti mumwe wedu. Yes. Hakuna mweya china yakavhura munhu zipi. Inototemba kuti uchavhura. Zvokuti ukada kuipfigisa ikakubata uregera kuvhura inenge yakutaura mana munhu awatikuwadza uyu. Takainga mahara panapa. Pane zvavari kuitawo. Yeah. Mind is very powerful, and I'll give you a picture, the power of the mind. Vanhu vanodzinga mhuka kumunda kumushawo havasweri kumunda. Mhuka haifunge semunhu, inobitwa pathinking. Vanogadzira a scarecrow chimunhu chewaya chakapfeka hovhorosi chine kepi chakamunongedzera mambo chona munda chakadai. Yes. Shiri ikauya inomhara musaidhi memunda yotakomana imbomira ichiudza kuti mune munhu arimo. Svika tinoti munhu wacho haachabuda kubva nemunhu amutyike, munhu wacho haabude. Zvokuti pakati munhu akangwarisa ane vhangeri rekuda kutorera shiri mari anoti muda here kuti mudye mukati ndipei va 20. I command you to stand there. Pindai. Kune imwe deliverance iri kuitwa vanhu vakadeliverwa kudhara vanhu vasingazive. Yes. Kune help yauri kupiwa yawakapiwa kudhara. Chinhu chiri mumunda achidzinge shiri but shiri haipinde. Ibattle yemind shiri haifunge semunhu. Saka yakadzingwa nechinhu chisingadzinge. Alright. Satani chinhu chaanonyanya kutrasta iknowledge. Saka uchiona vazhinji anoti nguva yepadzakani yapera ndozomhanya paraini ndinamatirwe. Vanhu vanoda kubatwa musoro havadi kubatwa mukati memusoro. Yes. Mwari anoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Kureva kuti Bible rinoti you shall know the truth and the truth shall set you free. Imwe level yedeliverance you acquire knowledge on your own. You can deliver yourself. Why? Because truth yakapiwa assignment to deliver people. You shall know the truth and the truth shall set you free. Which means be free is another level of deliverance. Highest level you deliver yourself by acquiring knowledge. Yes. Saka uchiona kuti Satani paakatongorwisa nebhaibheri racho hauna une makore muchechi. Yeah. And une reason iri pachena yokuti handikariverenga so handiyatsorinzwa so saka chinzwa manje. Muranda waKandasi aiverenga bhaibheri achibva kuJerusarema achienda kuEthiopia asingarinzwi. Mwari ndokubva vanzwa kuti haanzwi. Ndokubva vamutumira Philip. Help yakapiwa munhu anoverenga asinganzwi. Iwe manje hauverengi saka help haiuye because ukaverenga wakasanzwa unodenha Mwari kuti akunzwise. Yes. Aiverenga asinganzwe denga rikaona kuti vanhu havasi kunzwa but vanoita sei? Vanoverenga vanoda kubatsirwa. Pazvinhu zvese zvaungave nazvo muupenyu bhaibheri rinokudhurira hauna rinonzi rako. Ukatoita bhaibheri kumba kwako nderemhuri Mr. and Mrs. Banda hakuna neta rake. Phone yake zvese zvake Bible ndere family. Why? Satani anoziva kuti paknowledge ndikangokubata kana ukapinda chechi sei Mwari wako akataura kare kuti muchaparara nekushayiwa knowledge. Mwari anoziva kuti Mwari asi anoziva kuti hauzive. Saka akatoisa prophecy yake kuti pachaparara munhu. I'm sure my time is done. Our brothers are ready. People of God hear me very well. Every prophecy, every assurance yeshoko raMwari inodenwa manifestation knowledge yemunhu. Jesu ari mwana waMwari akaporesa vanhu.
but hakuna munhu wakapa credit amina hapana paakazvipika kuti wationa ndakabva kudenga genuine power pora kai kwete mafake pastor. Jesu aita akaporesa munhu aipa credit munhu aporesa kuti kutenda kwako Yes. your faith chi faith is product ye knowledge, because faith comes by hearing and hearing by the word of God, which means you want to go to shoko la Mwari hauna faith une chivindi. So chinoita pondona mata chivinda isi faith. Faith it comes by hearing the word of God. Faith is a product of knowledge, of information. Saka uchiona hauna faith unongopinda cheche ndo wakashinga. Yes. Bible over that without faith you can't please God. Faith inouya nekunzwa. Kurati faith information inokulead to action yokoza manifestation. Saka iwewe hauna faith wakashinga kuti zvinoita because don't matter, but hauna information. Yes. Unotoona chigaro kuchechi Bible hauna. Alright. Pazvinhu zvese zvaunganzi unazvo Bible hauna. Enda una kana shunguna rende rinokudhurira singaite. Unazati Maria unoshandisa for WhatsApp mwedzi wese inokwana Bible. Rino transform life yako. Hauna. Une nyaya dzauri kutsvaga. Uri ku TikTok. Latina mati. The time is done. Father, we thank you for your word. Baba ndiri kunamata nekuda kweshoko rina mataura pano. Kune mabhonzo ari scattered. My business are scattered. My families are scattered. Asi Zekeri paakataura zvandakaona zvichifamba. Baba ndataura semurari ngazvifambe. Mari yakatiza muhomwe yake ngaidzoke. Profit business rakatiza rikatiza mumhuri yekwavo. Baba family ngaikomborerwe. Vana ava njere dzakatiza mwana aigona akunzi adofo ngatidzoke. Ndiri kukonzera mumupata makaoma kuti muoneke nyasha dzaMwari. Mufamily yakaomerwa ngai experience the grace of God. Munyika yakaoma kudai tiri kudena nyasha dzenyu Mwari. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. God bless you, God bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Mwari vakuropafadze. Thank you so much. Yes. We meet again. We need to continue the next